Hi guys, hello guys. Ndisherewo guys. Ndauya ne good news. Zatakafambira kukumbira kunoku. Zvabvumidzwa saka uyaitinzwe. Ndauya ne good news guys. Zatanga takauyawo kuzokumbira kunoku company dzabvumiwa. Saka ndikupe update chidedza naiwo mchindisherawo page guys. Share mchitega vamwe. Manje ndikuri sei? Share page guys, share your page and take others. Munzwe ma changes anofadza ari pano. All policy holders vanezororo uyai never seen a yes Golden Heart. How are you? Were Deben? Why didn't you come to see us, Golden Heart? I remember me promising you some other time back then. You have Deben. Do not kutengera. Just let you tengera. I never saw you. My policy holders we are guys. Never see the we are. Munzo my new Munzo new one is ripo. But I'm not going to pay the 50 guys. I said the insurance is second getting go share your life guys, share life from Matega, share life from Matega. Share life from Matega, guys. Share life mbe matega bamu wakatokuta Golden Heart here. Hi dear baby, what's the matter about my baby? No problem. Before the way I told. So what do you say? How food? Here to do. Can I just test about? Iya dan mata sarat. Pada itu. Share life guys, share life guys, share life guys. Tukuze ma changes manyuani abepo. Echimwe zvinhu zvamakakumbira guys. Zvabvumiwa pano pa headquarters pandiri. Pano pa headquarters pandiri zvabvumiwa saka uyai muzvinzwire mangwana musazoti hamuna kuudzwa. Uyai muzvinzwire mega. Uyai muzvinzwire guys. Tegai vamwe guys. Share the life and take others. Unonyatsa kuona kuti vanhu kuita kunge musingafi guys. Kuita kunge vanhu musingafi naimi. Zvidei anga makuwa zvidei matozara pano kudai. Kumakuwa zvakatokosha izvo zvokuti munozati muchatofa apa una police. Yes mata apa una police auzi kuti ichi chinoitika mangwana kana kusura mangwana auzivi. Autozivi. Where are you guys? Tegai vamwe munosiva guys, tegai vamwe. Hey, tegai guys, tegai and Tony tegai. Hand send me up. I do what you WhatsApp. WhatsApp I do. And you say WhatsApp. You say WhatsApp. Hi Tandy. Tandy I'm book saying that I will. When you say name now. For Kuriko, whether you like it or not. Quite case big, they want to go near them. What bad dramatic nebula so far? As the message was not required. But uno go join, ino the worldwide.
unongojoina worldwide iyo Botswana unongatopinda Botswana munongojoina right guys maswera say I hope maswera book matima nenyika guys zvamuri kuona nhasi ndiri kunoku ndokwandiri andika ndauya kuheadquarters tizombogara pasi timbochemo zvichemo zvenyu zvamakanga machemawo makachema muchikumbirawo paya mukati so zvinhu zvakadai saka ndikauya ndikasvisawo zvichemo changu yandakaita kuapo sisime ndokumbira mupeve zororo wakapa ani right saka nyaya iripo ndeyekudai so guys pane chichemo chekutanga chamaitaura kuti hanzi vabereki cut off yavo yes pay tomorrow mama kiki badra mangwana yamaiti vabereki vari kukurumidza kukatwa off pama extended enyu because muri kuva aid as extended anti tatiti pa 85 andi taiti vakadarika 85 hazvichaiti kuti vapinde papolisi yako asi takaisa chichemo paitikakumbira handitika machema chichemo chabvumiwa handiti iko zvino vabereki vako unokwanisa kuisa paextended yako kusvikira pa90 years saka nawe vabereki vako vane 86 kana kuti 87 handika unokwanisa iko zvino kuti chivaedha sedependent yako papolisi yako handitika kana vaine 86 87 88 89 please vaedhe cut off yave 90 handika saka da kuti ndavezorora ipapo nokuti nzwawo zvichemo kuvanhu kuti makati cut off ngaite 90 so toda kutenda vezororo vanzwa chichemo chedu so iwewe join chiwedzera mbereki wako nhasi aid your father aid your mother today usamirire mangwana nhasi mangwana because togona zvogona ngofuma zvakachinja kafuti andiona saka chitoisa mai vako ndozatona mai vako vanga vasina mapolisi andimona vanga vasina mapolisi namai vakawanda because of cut off age saka chisai kuti mudini mupinde muvaise papolisi number 2 anditika ndiyo yandingotaura kuti kana uri kubva kune polisi anditika inonzi funeral police or whatever uchiuya kuzororo hakuna waiting period saka musache kuchinja yenyu kana waona kuti woda kuya kuzororo anditika usache kuchinja zvako kungoshifta anza come to inbox away for your prayer all right no problem kungoshifta uchingopinda nhasi kuzororo uchingobva kukambani yauri ikoko kupala yauri uchingoya nhasi iwaya ukatofamba ngwana tokuviga ndongoda proof yekuti wanga une mechi wakabhadhara last month kune mepani ndo proof yatiri kuda kana wangu ene proof yochete uchingopinda kwatiri iwaya hauna waiting period ukutongoenda mberi guys manya ine bhiza riri kubhadhara manya ine bhiza rakawina zororo ibhiza rakatowina kudhara hatina competition takatowina nechekare andimoona ibhiza rakawina chaiko kana mukaona kuchinzi kwauya tuma complain tuma small andika twekuti drivers ondidai murodi kwete kuti complain mamwe mazombe ayai andivanisa kuti no simongire antitanga titisisu vanga vasingapindi saka unovaisaka necost ka obvious mari haichinja haina kunzi nokuti vawedzera saka yakuchinja price ndiyoyo ingori price iri pasi iyoyo andimoona kukude 13 pounds kukude policy yako ku UK iwewe ende ndopa mapandauta rapa antika daft Melissa ndopa mapandauta rapa antika pekutanga taiti ukajoina iwewe nemurume wako nevana 5 now utawedzera number antika vana vako vava 6 saka iwewe nokuti ani muzati masabe muda zvokushara straight ungekiti saka iwewe nemurume wako nevana 6 papolisi ye 89 rand kana papolisi ye 13 pounds come on guys mose covered 13 pounds iwe nevana vako 13 pounds vari ku USA tine inonzi international we worldwide ndopa munopinda ipapo uya kundiku joint tatenda upinde ipapo ukafa uriko kana tukafira uriko we will come tokutora kune taurai you're free Murise guys, murise tisiwe kuzororo Pumulani nachida kungowedzera pataura nasisimeli kuti tinotora whether we are in the UK or in the USA. Currently just last week kune case yakabva ku UK yatakatoita ne 319 chete you cover yourself, your spouse nevana 6. And pavaranda include step kids.
kana vaine sireme yakafanana neyako as long as iwo uri main member ndiko antika vana havane sireme yakafanana neyako vanopinda nokuti atizo kana pasina sireme yakafanana neyako kukatsvigira panext tozoziva sei toda sireme yakafanana neyako vanokwana. And another interesting thing is maybe my extended family at Nango okay. We are now saying unlimited and it part time but it not cover extended family. As you know, start to 10 we are now. And mashona. Sakarone my extended family yako 15 iwe ndio breadwinner. Antika kuna mbuya wekwa sekuru join wekuti family yese kwa mbuya wako na mbuya wako bazukuru wa mbuya wako wose bakadzibafa kunonzi kuna Yolanda ariku USA kana ariku UK ndio wakamirigwa koita bamnini ninyo baba vane muri yavo vana vavo 7 havashandi vari kumusha vanenge yes per month kune uchinzi kuna wendi ndiye akatarisiro saka iko zvino kuti usanitikane vese extended family yese uyauiede yes atisina limit it's now unlimited saka vese uyanavo uva ede vese come and aid them papolisi yako vese vaonozati vakatemba newe vaise papolisi yako. You have freed yourself. What bad rabbit? Because pafa many ningi unongo sati police yawe cover yawe ripo vano cover 319 rands tatenda. So iwewe you converted that 319 rands and put it into US dollars. Do Maria unongo chibadara. Do Maria unongo chibadara rands. Sakada uri ku USA calculate that 319 rands into US dollars. Can I eat $12? Ndo Maria ono badara. Can I eat $15? Ndo Maria yako. If I'm talking in rands. Andi maona. Yes kukuja. I don't know why it's safe with me. Andi maona. Power age limit yevana 21. 21. Do anta imboti 19 pa. Nasa yataka 21. Fishema zukupindugwa guys. 21 age limit yevana. Sakada wine mwana wako ni 17 18 mwi ede pa polisi yako. Cut off yevana ko jini yave 21. Yes, 13 pounds haidi wacho. 13 pounds. Kunibari no 13 pounds ndio equivalent to 319. Yes, it's 14 pounds. 13 pounds. When it's 13 pounds actually. Anima it's 13 pounds. So it's not bad. Iwewe ne muri yako inenge ne bana 7 ne murumu wako muri 7 8 muri 9 per 14 per 13 pounds every month. It's very reasonable guys, very reasonable. So join ai kana muchibva kune vamwe mapolisa maka join wendi ku UK ikoko antika uchuya kwatiri hauna waiting period antisimeni ndakauya ku inbox azviti kudzai uya ku WhatsApp inbox kana ndiri pa holiday kudai inonetsa ndite kuma message unoya ku WhatsApp uya ku WhatsApp mwana wako kana iri student mwana wako kana chinda kuchikoro antika ari mwana wechikoro college kana tukupi cut off 25 years kana achinda kuchikoro kana ari student as long as ari under your care uri kubhadhara school fees uri wewe cut off yake 25 years aiwa 25 years 319 per family rere 19 US yes per family of 7 rere of 9 sorry family of 9 319. Yes, you can cover my extended families are quite Zimbabwe. You work with UK and America to Canada and to Kupi. Wovesa Pauri, don't tell them. Kana Vazongo for Papa, I was telling to Maru to Mira, won't go now to Shika Duffs Necofin. Zimbabwe, talk to Tabas. Quantico sim to the Kuzim tiri doves, tinoshandisana ne doves. Saka unogona ku register kuno ku South Africa or ku UK, then kuzim vanotitira ma services, it's doves Zimbabwe. Saka inongo cover wherever you are. You just choose package ya unenge uchida. Maggie flavors for you to join. Come to my WhatsApp. I'll help you join in. Don't try to next time can have a problem. No to an assessment. Chichemo complaint whatever unwe una simedi ndaita chichemo changu so ndaita claim simela ngo kumanisira basa rako simple 319 rands no zipo na rands anzi ndakambenda kumana ngayamira ndotanga police aimiriwi magi ndo mistake amuneta ipapo mira kudya pizza but police aimiriwi chero kupotswana worldwide. Botswana worldwide. Botswana i worldwide. Ngo join ku Botswana ku ya ku WhatsApp ndi ku join se i worldwide.
chero ukaita 1 ndiyo yemari yacho rere 89 pounds. Saka zviri nani iwewe edhe family yako. Yes nyara uyende kujoinise wobhadhira kudafsi koko. That's okay. That's okay. Pane mwera nemubvunzo mwada kuvhunza. Guys, musakangano ndati vabereki venyu nhasi cheche uyai muedhe vabereki vemapolisi enyu vana mai vana baba venyu nema7 vane ma 89 87 uyai muvajoinise then vari kubva kune vamapolisi muchiya kwedu haina waiting period muri kusvika muchingopinda ka1 andika munosvika muchingopinda ipapo hapana waiting period. Alright, kudzai kuwhatsapp I'll attend to you. Nyara iswela zvemunlight izvo chimbosiya iwo kuya kuna sisi wako kuna sisi Mary uchitopinda nhasi tojena nhasi zoti watoremember izororo ukafigwa mangwana to were taking care of you as long as une proof yekuti last month wakabhadhira ku moonlight ikoko wayane kwandiri hauna waiting period tukachiko continue tokosvika chipinda muline tevamwe. Kwazi ndokumbira WhatsApp number yenyu ndokumbira umise na WhatsApp number yangu mu comment section guys. Anzi masande do last week chava say azvina basa kalusi ani ngari pa police yako. Ari kuti achikorere. Kana ari student une proof kuti student ani ngari pa police yako ipapo. But kana ngosifta kana asiri college ngomite extended yako. Ndinyo real number guys, ndinyo real number. Wana ruda number, ndinyo real number. Anzi mari dependent person. Urikupi wacho uruda dependent ekupi. This real number guys, this real number. As long as uri kubhadhara magi, as long as uri kubhadhara kwango join kana nemwe police nongo join after zororo kunoko topa yes. Uyani madetails akho policy wewe ne vanhu vachiwa ne madetails vanoda kuita pa ma extend dacho uyana vokusei. This real number yangu guys, say number kam comment section. Say number. Hi Daniel, how are you? Thank you for being a member. Say number guys, say number pandipine number kunova kuda number kuti kumbiro number. Guys, ndokumbira umise number dzangu comment section. Anzi nduku SA. Okay, ku South Africa kana uri 1 tino start from 79 rand per month per person, right up to 289 rand. Those are for single packages. Then my package is 7. Unongo choose ya unongo afford, but the minimum one it's 79 rand for a single package. For moon 1? Yes, for moon 1. Ndokumbira number yangu comment section guys. Suga akatibvisa makushida kunyora manamba achakwa kunyora manamba comment section ndokumbira namba yangu kamunyora ndobva ndapina ndokumbira munyore mu comment section guys ndobva ndapina thank you Kudzi, thank you Esther, thank you Kudzi Esther. Namba yangu iyo vese vari kuda kuedha vanhu vavo namba yangu iyo vese vari kuda kujoina pa new one namba yangu iyo vese vari kuda kubva kune vamapolisi vachiuya kwedu namba yangu iyo iri pasasi. Hanzi unobata debit order tinobata zvakanakisa debit order kune vanoshanda vavayaka handi kana une bank account usazvinetse ita kuti ingotwa debit order handibona ingobatwa maaccount ndatondifungidza ndodatobhadhara yangu svika next year inopera naDecember pandatongobhadhara svika December, January, February, maybe kunana March, April, utombokangamwa. So, right, the other thing that could be after NAS child approve you. Uka join a NAS. Can I doctor badra gore no badar? Time but udara 3 months ga, unamira 3 months. Iko jina ushamiri, uka join a NAS. Kana no badra 10 months tongo badra 10 months ka 1. Shanda ite ndongo badra ka 1 dipedza nazvo. Nongo topedza. Ndatu shanda ite NAS. Ndo badara baba nombo chova. Tusandotokangamwa zvezororezo. And chinonakira online payment vari ku UK. Paipa yange ichiramba kuti ubhadhare mamansi akawanda. Iko zvino yakubvuma. Utoselect kuti unoda kuisa mamansi mangani. That's good. Auchaiti zvekuti unobhadhara 1 month unongoselecta mamansi ako. That's good. Handi muri kunzwa vari ku UK kuti kwanzi pa self selection yaya munoita self service yamuri kuita kubhadhara pa link rere wakutochuza kuti unoda kubhadhara 4 months 3 months ameno ipapo
Animaona dzenobva wangobhadhara saizvozvo. Saka zvanaka kaizvi. Hapana chimwe chimo chamuchinacho kapa. Cheke chibheki chakati hachidi kuchinjwa. Hanzi Sisimeni, I'm going to put it on. Alright, it's no problem. Worldwide. Alright. And then pana ambovunza kuti kana uri South Africa imari extended family. My extended family packages edu whether munhu ari kuZim or South Africa nongofanana. Pane 60 rand, 80 rand, 110 ne 210 sorry. Pelaru package yeku family ku UK 13 pounds per month. 13 pounds per month. Hanchi saka dripira unoda, kadra unoda yo rine mari unoshandisa yo. Ndora unongonyoresa kunoku. Robobata mari yavo. Question the family pe person imari kumaranzi. Kune 60 rand. Akachipa Sisimeni policies. I know it sounds very unbelievable, but this is what is real. Pane 60 rand, poita 80 rand, poita 110, 220 rand per month per person. Whether munari kuno or ku Zimbabwe tinongo cover neiyo yo mari. Andi muri kunzwa? Andi muri kunzwa ka? Saka zvichemo zvakawanda zvapindugwa. Andi muri kuzviona zvotaka zvamakakumbira last year, zvamaichema last year, zvauya zvikapindugwa zvichemo zvenyu. Cashback ndakakuudzai zvakanaka ndakakudebhe ndikacalculate saka mukazvionera moga kuti haibudi. Hanzi kuno South Africa vanoramba kutibhadhara no, ndo zvichemo zvatataura kuti zvapindugwa memory. Zvazvairamba kudhara. Iko zvino you can pay zvaunoda, mamonths aunoda kana makore aunoda. Zvachinja tauya nezvinhu zvinyuwani. Tari kudhara mizvetotora panga zvanga zvisipo zvese izvi. Zvinhu zvakagarirwa pasi zvikaondo. Even vabereki manga musingaisa nti kana vave ne86 years. But now wakwanisa kuva eda even up to 90 years. Unoisa vabereki vako papolisi yako. Same price, same extended family fee. Hapana mari kuwedzera. Saka muda zvakanaka zvakadi. Hanzi kuye 129 ndeipi? Here 129, it's the 1 year 5,000 rands package here family. Go cover still a family of 8 main member spouse and up to 6 children who are under the age of 21. And the WhatsApp platform neta always says glitches can request a policy statement. Okay, I just regards the receipt. My technical issues, but we are looking into it. Thank you. Right. Janice, zvachinja zvakaoma. Zvachinja makwanisa kubhadhara iko zvino. Makwanisa kubhadhara iko zvakazvichiramba before but makwanisa kubhadhara mamonths amunoda right now. Animona. Pane zvimwe here zvamoda kubvunza guys. Hi Charlene, makuziva ndika chiuya imodze vana mai venyu kuseruko. Azvichinje mbinga unongobhadhara chete unongobhadhara kumadhora unongokapisa mari yokumadhora wobhadhara kuZimbabwe ikoko. Hapana chinochinja. Unongotudza nguva iripo ndakwenda kumba, ndakwenda kuZim chete. Kwakupa tsamba unoenda naye kuDAFS. Usvika uzvingokontinya kubhadhara ikoko. Chete. Yes, 129 rands sandi. Tikutaura nezvemarands panapa, titaura nezvemarands. Marands andiwa tiri kuzokonvheta kuisa kumari yekunyika kwauri yokuti ibhadharo. Sure. Unokwanisa kuedha Mary. Unokwanisa kuedha. Pane vamwe rani mubvunzo. Kwaipa Israel pane mutangani. Wangochida mutangani nayi legacy dzekuindepi? Iwo wafi. As my agent in my David phone. Kwa ini unofonera kaini nayi tsitsi unoda kutsvaga umwe munhu agent asina kuda iri phone ndiripo. Unoya kwandiri. Dedi si unoda mutangani dzekuindepi? Hanti kana wafa ku South Africa coffee ndakuenda mushando zvakakosha. Ne hama dzako dzipatse dzipinde ko mota dzimuningi oda dzeizve. Policy yedu haimachuwi because look at the amount ya kubhadhara. Look at the amount ya kubhadhara. Policy yedu does not mature because iwo uchararama izvo zvichararama 90 years here. Christina pamone 40 kuzararama dzimwe 90 here. Chikakuita uchibhadhara ma 89 pamwedzi waya kana ma 159 pamwedzi unenge wabhadhara mari. Calculate. Haimachuwi yedu. Pane umwe here ane mubvunzo. Hapana. Saka guys ndokumbira kuona WhatsApp kwangu mese andika vasina policy vese
nevari kuda kuupgrade, nevari kuda kuswitcha. Kuendesa waisa picture yacho sore up isa izvozvi. Unobatsirwa kana evangelista. Handizva tiri kutaura. Apa kuti timubatsire futi kubhadhara neadvance kuitira kuti usaite kukangana. Usakanganwe plus vanhu vanokangana kubhadhara polisi vakawanda vachamana yobva yalapsa. Kasi ma-waiting periods achinji ingori 3 months kasi kana kuri town yaitika we cover you immediately. But at least unenge usisina stress unenge watokavha gore rese. Kwa ndoda muza nitakura inini nebhasi racho wochibhadhara re 359 year chibhatitora iyoyo maidzembe ndo inokupa bhazi iroro nemota izvozvo. Kwa iko chiflyer uri kuda chiflyer ukaya kuseri ndokupa chiflyer ukaya kuflyer ndokupa ukaya kuseri ndokupa chiflyer. So guys, antika vana vada kuchaisa ava ndindatovabatirira ani maona kana pasina mubvunzo mose makauya kusera antika moyo moya kusetoionesana totaurirana toedhana toupgrade munhu rongeka gofundme hatiti gofundme yemunhu afa nokuti tikuti munhu wese ngaawitore polisi antika saka gara wajoina unongokontinya bhabhura kubhadhara uriko kuzimbabwe kudafs antika munhu akaronga ngaite polisi haungatipasira kumadoro uchidla zvinonaka everyday usina polisi anzi yo online payment yakanakisa che easy to pay. Thank you very much Chido antika kana badara family to say unovavhurira polisi uri iwe kerando uchabhadhara woisa hama dzako dzise ipapo anti uchibhadhara zvako shoro vavanhu sandi munhu asina polisi mukore uno anoda kudii apa unogona kuita accident ukafa una polisi pa 159 pane bhazi ripo pa 159 pane bhazi riripo bhazi. Please post the flyer. Unongoya ndokupa post kana uchida but ndichapost hangu. Rive grocery unopiwa mari kana depending nekuti wakajera policy ipi. Unopiwa mari unotenga uga grocery rako depending ne policy wakabhadhara. Haungazipi pa 89 kawo expect kupuwa grocery. Azvibuda ndisi. Right. Maisa you guys that ndipfure nepano pa office yandiri pana papa timbotaura machanges abvumiwa pano tichiudzana tichionesana andika kuita kuti mugare muri alert andisi musazoya mchiti kana tikudini andika zvichemo zvenyu zvagagadziriswa saka hapana chinokutarisa kuti save hama dzako iko zvino hapana chinokutarisa kuti iwo uvhurewo polisi hapana chinokutarisa kuti uedhe vamwe vana vako kana wakaisa 4 kana kuti 5 vaya 4 vaya uedha vana vako kusvika pa 6 andika munhu wese polisi anditi move neusiku hwakanaka tobatsira time bye bye.